Ndini wenyu Mushamarari, ndinonzi Softas Lokuzeni, ndakamirira mbudzi yaDhuramidia. Tosangana pane zvimwe zvironga vanga vachatibata matononoka masvikao ndichangopedza basa. But zvisinei, vanga vachida kuziva kuti ndaakuita basa rei, ndobasa rimwe randichange ndichiita. Pachingodikwawo munhu akati puseiwo zvakati ngwarei, pandaonekwawo ndakakodzera bvandapuhwa basa. Saka tichange tichingotora nhau munyika mese. Pamwe pacho tichabudawo kunze kwenyika tienda kunana Bulawayo tingolokuzawo, pamwe pacho kwana Mutare, pamwe pacho kana kuHarare. Saka nechirungu tinenge tichitaura. Saka ndinongokumbirawo kuti mungonditsigirawo nekuzonzwisisa kuti ndikati sezvakaita kuti is this your son you look together, maybe mukoma Ronald Makono anonyatsonzwisisa ndiri kuti chii. Saka munofanira kunzwisisa kuti ndiri kuti chii, kwete zvekundicorecta chirungu. Inonzi English for communication. Chero mangonzwisisa zvandiri kutaura, zvakafanana nendevele neshona chinogona kuzongoityora zvangu. Saka haiwa ndizvozvo, ndinotenda tichange tingobudawo kunze kwenyika tichidaro. Ndinodaro kuti maakuziva, saka maita basa chaizvo. Ndokubatai. Chao, uchino matoo here?